vakati handichada. Zvikana vacho wandidisappointa uda unotanga zvitsva here nezera rako rawave izvi. Vakati mai vacho vaivepo futi vakati ina handichada. Zvikanzi kana nemombe yacho hauchada kuripwa, zvikanzi handichada. Hauchada kudzokera kumba, zvikanzi handichada. Abo ndinofunga nababa vangu varipo vakanyengetedza ava vakavaramba. Ndinofunga teta vakati shoko ravakanditaurira ini nderekuti ndichasara ndichimbomunyengetedza kuti adzoke kupi, adzoke kumba. Inini pavaitaurirana mwana adzoka kumba, muramu wangu akatevera, vakauya tikagara pasi. Mashoko ekuti vakaita hatidanani handina kunyatsoanzwisisa, asi nyaya yaive papa yakaita kuti vakonani. Nyaya yekuti muramu wangu paakatora madzimai ake, mudzimai wake haana kukwanisa kuita chivanhu chedu mukadzi ari mumba, havana kukwanisa kusvikira takaedza kugara pasi nanatezvara vake, ambuya vake vaive kuzodai vanga vasiri kurwara, vangadai vari pano. Tikaedza kutaura nemwana wedu nokugumbukawo, akati ina handisi kudzokera kana musina kundipa mombe yangu nokuti munditaurire kuti mumba manechi wawana maini. Murume akaedza kuti aiwa toenda mombe inouya. Mudzimai akati ina handisumuki pasina mombe. chaita kuti nditsoaupenyu usisa tuna time yokuzokudza kuti taurai kamwe sungotaura kunoita vanhu. Ndauya muno mudare takamboya 2020 muno mudare ramambungisi. Kuita voice mai. Ndobva tanzi dzokerai mutaurirane, takataurirana ndobva tadzokera kumba. Asi kumba kwacho ndakanoshaya rugare, kwakunzi wakandisungisa handigare nemunhu akandisungisa muno mudare pano pamba. Saka kugara kwacho kwakatozoramba kuchinetsa, kuchishungurudzwa nokushungurudzwa nenyaya idzodzo. Kusvika ndaenda kumba achiti ndichikuona mumaziso mangu ndichitoona ropa mumaziso mangu. Saka ndabva ndangobva ndibva ndaenda kumba kusvika nanhasi. Saka ndauyawo muno mudare noti ari kuti zvokuno kumba hauchadzoka, hapasina chako, hapana chako pamba, asi ndoda kudzokera mumba mangu. Gore musina mukama. Ndakaita gore dzatingoti dza 2 years, ndinoda gore rechi2. Ndichivaudza kuti kana muchiti hamuchada nezvangu iya ndogara mumba mangu nevana vangu. Saka vakutaura kuti haudzoki. Nevana vangani? Tine 4. 4? Vasikana 2, vakomana 2. 2 vakomana 2 vasikana. Vanga vakaroora here mumusha? Havana. Ndosaka vachidaro. Vakati izvo ndakaita mistake yekuroora munhu anobhadhariswa. Anodi? Anobhadhariswa, vakawana zvemahara ndozvavakagara nazvo. Kutaurirana kwokumba. Baba titaurirei, mukadzi kana usingachamudi, don't waste time. Kana kufunga kuti iye achazofunga ega. Ari mukadzi wakabereka naye vana 4. Kana iwe woona kuti mukadzi handichada, ramba kamukadzi wachoona uchishandisa katsika dzechivanhu dzacho dzinoratidza kuti munhu hauchada mukadzi, kwete kuti achazozvifunga ega kana kuti achazozvidivira. Yakamira sei nyaya yenyu pamusoro changamira? Anofunga nyaya iyi inotori nemawitness akati kuti panyaya yavari kutaura. Tabva kuno kupaya patakauya kuno paya, tadzokera kumba takatombogara, takatomboita karunyararo so, poita karunyararo, asi ivo vane zvavaita sei, zvavaironga, nokuda kuti munhu akambovafurira vaive nelaini rangu avo zvavaishandisa kuti ndizive kuti ndiye akavafurira manje. Ndakazoti vadzoka kumba kuvaenda kumusho kwamai vavo, ndati ndipewe laini rangu riya, ndaisa mufoni, matanga kupinda mameseji manje. Inyaya yekutanga yaya kuti ndizive kuti iri vakuya kuno kwa mambo uzondimangarira, takatozvionera mufoni mangu inini. Komba mwana kwei ndeipi? Zvadaro, tauya kuno, tadzokera kumba. Tadzokera kumba vakatiza kuma 4.
vakaenda kumusha kwavo, ndakatera ndakanouya navo, vakatizaze ndakatera ndakanouya navo. Ketatu ndakaenda ndofunganira nababa vese esangano, mapostori aitovepo, ava tete vavo vaitovepo, baba vavo vaitovepo. Vakanzi uruda kuripo here kuti murume akatora umwe mukadzi? Vakati handichada. Kana vati wandidisappointa uda kutanga zvitsva here nezera rako rawave izvi? Vakati mai vacho vaivepo futi, vakati ina handichada. Zvikanzi kana nemombe yacho hauchada kuripwa? Zvikanzi handichada. Hauchada kudzokera kumba? Zvikanzi handichada. Abo ndofungana baba vangu varipo vakanyengetedza ava vakavaramba. Ndofunga teta vakati shoko ravakanditaurira ini nderekuti ndichasara ndichimbomunyengetedza kuti adzoke kupi? Adzoke kumba. Zvisho takadzokera. Ndofunga ndizive pakaita 2 days richi 3 ndopatakatonzwanzi ava vakwira bhazi vaenda kupi? South Africa. Kumwe chete kune munhu uyauya futi akambovaunza kuno kuyauya ndiye akanga akuSouth Africa mbovatsvagira basa. Mai ndofunga vaenda kuSouth Africa ikoko takatoti dzoka kani. Vakati zvoni unondidii kumba kwako? Unondita chikwambwere chepamba pako? Mashoko avaindiudza ini ndaiitirawo vana kuti zvishuwa pane vana. Chero munhu kanza ane inhubu yekuti mukadzi chaiche ane nhubu, asi pane vana ava toda kurespekta. Ndakati vati honai mwana akunyora, madi kurespekta mwana anofoira, havana kukwanisa kundinzwa. Vakaenda pane umwewo zvake mukwasheni wangu ariko kwaitoti amai Bruta vataurira kuti kuSouth Africa hakuna chiripo, dzokerai kupi? Kumusha. Vakaramba. Handitika vadare ikoko vakaita gore irende rechituzo shuwa, vakaita gore rese vari kupi? Vari kuMazururani. Ndokutozonzwa isusu kuti kwavakanga vadanirwa basa kuSouth Africa ikoko English yakanoramba kutamba. Ndozvandakaudzwa wenini nevakandiudza, ende variko vakatondiudza. Zvishuwa vanonzi vakanogara, vagara mheno kwavakazowanirwa kuno vakazosenza, ndopavakadzoka. Vadzoka vakanditi vakafona vakati toda kuonawo vana. Zvishuwa ndakadhiraivha mota ndakaenda kupi? Chirundasi. Ndakaenda nevana. Ndaenda nevana ndakati vana ava ndakuita sei? Ndakudzokera. Zvikanzi makudzokera ko hamusida kuti tinoona tete? Ndakati ina handina zvangu darire kuona tete, asi kana tete vanodarire kuona ini vachaita sei? Vanondiona. Zvishuwa ndakadhiraivha mota ndakadzoka. Handitika tete vakazofona vachiti vari kuno kuJMV. Vamini tiregerero takatadza toda kudzokera. Tete nguva yareba paipa ndaitira vana pepe zvishuwa ndichizama kuti amai vadzoke mumusha ndichitira munhu. Ndofunga vakataura zvinoti mafunga muripo padare vakatotiwa havachada murume. Saka ndakazamawo. Saka izvinezvi zvichaita. Ndo pandinombogumira ipapo Changabe. Amai zvakaitika here zvitaura? Zvavari kutaura kuti zvakati zvomukadzi vakanditera kuti ndoda kudzokera kumba, vari kutonyeka. Vari kunyepa. Munhu haanyepi. Handizo. Imhotsa kuti munhu anonyepa. Ndinomudaririra. Sorry. Hazvisiri izvo zvavari kutaura. Asi kuti chokwadi ndechekuti ndakaudzwa munin'ina wangu akanditi sisi, kana baba havati zvavachada, kana kuti vari kuti havagare nemvana pamusha pavo, imboyai kuni. Ndopandakaenda ndakatovaudza ndakuenda kuSouth Africa. Baba vari kuti vakambokuteverai kumba kwenyu. Yes. Vachitidzokere kumba. Makaenda here? Handina kuenda. Makaramba? Handina kuramba. Vasumara mataurira ndakaenda nokuti kana usina kundipa mombe yekuti wakatitorera umwe mukadzi. Vakati izvo handikupe mombe nokuti ndakakuwana usiri mhandara. Alright, it's okay. Iko zvinezvi so. Kana vanayo mombe yacho izvo vakakupai munokudzokera. Kudzokera ndikadzokera asiwo mameseji ekuti havachandida pamba pavari mumfumo. Ine terere ndati nini? Voti mombe yacho ndinayo izvezvi. Vada kukupai. Munogona kudzokera here? Ndadzokera. Modzokera kumba kwenyu. Hamusimire makambotaura zvekuti hamuchavadi. Handidzokeri. Ndanzwa baba vachitaura kuti muchiti mimi makazama kuvanyengetedza kuti handei nana baba nani. Kwanzi mukabva matoramba mukati nezvemuni handichadi. Kunyengetedza ndizvozvo akanyengetedza, asi kuri kunyengetedza kwekuti vanenge vachida kuti waenda wakunogara uchishungurudzwa futi kubva ndichigara pamba hazviro kuti nhasi unobva makuda kudzokera kushungurudzwa kwakapiswa here nepostori? Kupiswa hakuna kupiswa, but ndochitoziva kuti vana vangu ndo vandikutambura, vanda vari kutambura. Nekuda kwei? Ndakavasiya kumba kwedu vakanovatora vakati handina vana vanochengetwa kumaraini.
vakanotora vana vangu kumba kwedu. Ndopaipa vangu vachitaura paipa kuti mwana aizaida kunyora anofoira nodii mabonzo vachitaura ini Ndavanzwa. vachikuti uyai kunotobva maramba ino vachikuti mwana anofoira kuchikoro uyai mugare padhuze But asikaendi zvokuri kuti uyu hakuna hakusi kuti uyu hakuna yekuda munhu kuda yekushungurudza munhu hakusi kugara kwekuda munhu ende kana wakagara vana 4 hakusi kunzi wakagarika kune kuri kushungurudzwa chete pakune kuri kushingirira. Kana muchitaura matauro iwayo mukutaura iwayo mukutonge munjere dzekubuda kana muchitaura matauro amukutaura ndimi same person mukuda kudzokera kumurume ndimi same person mukuudza dare kuti kungodzokera kungoroshungurudzwa imi muri muda kudzokereko Aya ndikupindura zvavati hanzi vakandinyengetedza hakusi ndosana. vakamunyengetedzai vachida mukadzi wake nyange munhu achinzi anoshusha anotadzira kunyengetedza mukadzi wake kana ndichida mukadzi wake Kunyengetedza asi hakusi kunyengetedza kwemurudo zvamufanira pakati kana ndangoti adzimai uyai kumba sori ishuwa uyai hamuzoziva kuti hakusi murudo pakuita sei. kutaura kwachirungu isingaperi handigare nemva naye pano ndepemhandara asi tichakapashanda tiri mhandara dzavo dzakatozoya vachingosvikopinda vachigara. isusu tatoda kuti kutaurire amai murume mukamunhu ataura mashoko akadaro kudare redu rechivanhu chipini itoto mafunafuna kushoropodza mukadzi 4 vana munhu weke uchituka kudaro akuna zvinhu zvakadaro. Isusu tatoda kuti tibatsirike nemi ndechekuti musazvitsike tambo dzebhutsudzipamba munododa ndimi muri kuti zvino mauya pano toda kudzokera kumba kwangu kunochengeta vana vangu handiti ndo zvamuri kutaura ndo zvaaitaurawo kuti murume kuti dzokai kumba tichengete vana imi muchiramba maida kutanga vanowana South Africa pesa mazonoona kuti hakuna chiriko madzoka tete vari kupi ndevapi tete sabu hatiwanzoda nyaya dzakadai mudareka idzi tibatsire. ndinodambokweshenana nemunhai chinhu chimwe choda kundishambisa nechondinetsa ndechekuti imimi sezvinorehwa namambo kuti munhu mumwe chete ndimi mataura patizvo mukanyengetedzwa nhasi kuti mukapiwa munhu hamuendi here mukati ndinoenda. Chinondinetsa futi ndechekuti ndimi munhu 1 zvamunoti ndinoenda imimi muchiziva kuti ndinongonoshungurudzwa pano padare panove panotongwa nyaya dzese uko imi muchibva kumba matouya muchiziva kuti tiri kuda kunobatanidzwa handizvo ndizvo ndizvozvo ko zvino kana imuchitimi handifungi kungoita zvokunodzodzwa imauya kudare kwamambo kureva kuti imi munenge muchitorigirwa futi kuti matare esaya hakwanisi asi ini zvangu zvandodhisaidha ndo zvinoshanda saka munomuka imhosva imwe yamuri kutopara pamberi pedare kuti muri kutotora dare rinose risingagoni kutonga mauya kunosei maita zvokumanikidzwa aiwa ndambomanikidzwa kwanzi muri kudei namambo izvi zvamuda kuti zviitwe izvezvi kuti zvigokusunungukirai. inini ndinoda kutaura ndichiti izvo ndakataura kuna baba ava ndikati ndadzoka kana muchiti nezvangu hamuchada mameseji ndinawo vanenge vachikoti yautakure zvinhu zvako yautakure zvinhu zvako ndikati zvinhu zvangu ndinotakura ndatombova kuti ndoda kudzoka ndigare mumba mangu nevana vangu muchiita zvevanhu venyu izvo kutaura kwaanenge achita akaisa mukadzi wake mumba mangu achitaura kuti pano haudzoka akaramba mumwe ndiani pakati penyu muri 2 ina ndamboramba munhu baba mama vakaramba mukadzi vari makaramba mukadzi ndina kuramba mukadzi ndiye akaramba pamusoro yemambo ndakatendera kutaura meraizvo kunonzi kurambana munokuziva here mwana muri 2 mukuziva kunonzi kurambana imi mai makapa here gukuru baba handine kweni makapa wagukuru mukadzi wenyu inini handina kumbovadzinga aiwa handina kuvadzinga nhau handina kuvapa mwamiraipa asi pano apa kana muchitaura nhau dzenyuka dzinoita fanika kuti mauya kuzongotiita show off
kuti imi pachezvo munogona kutongana muri muno mukati medare. Imi kana mauya muno muchiti munoda kuzoenzaniswa, teererai zviri kutaurwa nedare. Zvamunei mataura futi kudare hamufaniri kuzvipikisa imi mega. Muri kumboona kuti muri kuzvipikisa. Pandanga ndichida taura akosha mabhizinesi amusori dare changa mambo kana kuri kunzi ndimwari chokwadi chinonzi chokwadi teta avarapa makaona vakandipandukira nhasi ndosaka ndanga teta vaivepo vapostori andaive navo aritoripo uya akatoramba kuti handidzokere handichada saka zvotondinetsa kuti munhu wambonofara uzoti ada kudzoka amboenda kusakainzwaika handina kana munhu andikadzika ndateerera mukaona tanga kutaura akasiya titaura totenda ndatora nyaya ndikaisa kuna vatete vanhu makuvavhiringidza vatete baba mudiki venyu vane pavari kuti ivo matara aya achiitwa ekurambana kwevanhu kana kuti kutsamwisana kwevanhu makanga muripo ichokwadi isusu nyaya kana chida kugadzira nyaya yakagadzirwa nechokwadi ndozvinoisa kuti igadzirisike kuteta akuziva kuti ugadzira handiti mapawa panenge pakakanganiswa nemunhu ari mudare ndobva tenda kuti tipinde ipapo topabata-bata tichibvunzana kuti ko munhu kana auraya munhu anotonoripa ngozi wotobvuma vane vanhu vaurayirwa hama yavo kuti ripai ngozi ko kana munhu akati zvakati hazvigadzirisike muzukuru wenyu akuda kuenda kuSouth Africa muri mudare nemurume ndiani airamba munhu inini pavaitaurirana mwana adzoka kumba muramu wangu akatevera vakauya tikagara pasi mashoko ekuti vakaita hatidanani handina kunyatsoanzwisisa asi nyaya yaive papa yakaita kuti vakonani nyaya yekuti muramu wangu paakatora madzimai ake mudzimai wake haana kukwanisa kuita chivanhu chedu mukadzi ari mumba havana kukwanisa kusvikira takaedza kugara pasi nanatezvara vake ambuya vake vaivepo zvodai vanga vasiri kurwara vangadai vari pano tikaedza kutaura nemwana wedu nokugumbukawo akati ina handisi kudzokera kana musina kundipa mombe yangu nokuti munditaurire kuti mumba manechi wawana maini murume akaedza kuti aiwa toenda mombe inouya mudzimai akati ina handisumuki pasina mombe zvakanaka here pakuenda pasina mombe zvazvisina kunaka asi kuti akatadza kusimuka kuenda ndobva azosara ndibva tagara ndopakabva azoenda kuSouth Africa tinda kuenda kubasa sozvo zvairambira kuenda mukadzi wemunhu achibva azonodzoka patikuda kuti panenge pari rongo hama pane akamuti hazviite here toende kuSouth Africa enda kumurume wako kana uchida murume wako aiwa kutaura taitaura she violated all that in terms yekuti aiti ndinambotanga ndanopasvika pajoni mukana wachoona kuti ungatiwo ndinokutanga ndadai ndosudai dai ari kutitaurira kuti takadzokera mombe haina kuuya yakanga yataurwa nababa haina kuuya mombe endi ndo mutemo wedu wechivanhu mukadzi anosumwa nyaya yeumwe mukadzi nemombe arimo muzha handiti arimo achishandisirwa veukama vana mbuya vana tete vemativi ose vana baba mukuru vana baba mudiki vana mai guru nana mai nini handiti vana baba vapinde dare rarisi ravo nana mai handiti mombe yakataurwa kuti tinofanirwa kuti tibhadhare
mope nekusuma mumwe mukadzi. Ndochivanhu zvisinei kuti unopinda kusangano ripi, kana wadaro unotosuma, kana kuri kuchechi kwenyu ikoko mune nzira dzamunozivisana nadzo kuti ndakutora umwe mudzimai. Handiti ndizvo? Zvino maenda kuSouth Africa kuya chabuda hapana. Makutsva kudumbu nekumusana. Maenda kuSouth Africa kuna chabuda, madzoka kunokumba hapana chabuda. Handiti makwa. Hatigoni kuita zvinhu zvakadaro. Hatigoni kuita zvinhu zvakadaro. Pane nyaya yekuti mukadzi uya uya abva atotorwa atoiswa mukicheni imweni. Mapevha weindime. Kuti kana vaka umwe mushandisa kuti mai vepano vakainga kwavakaenda. So, nyaya toda kuti tibatsirike nekukasika. Iye zvinovatete muripo. Ndeyekuti mukana wacho uchiripo here. Ndo vanofanira kutiudza vaviri. Isu takadii? Takateerera. Baba, mudzimai, 4 vana. Ndanzwa mutaura zvekunyora hamene kuti igore ripi. Rainyora iro, rainyora O level here, 27 here. 4 haatone 2 years apedza. 2 years achizaenda. Kuyarutsa ikoko. Asi mwana anganzi namai ava ndoda kudzoka kuzochengeta mwana wangu. Vanenge vachitotuka. Handiti mapanzwa. Mwana wawambosiya uchienda ararama hamene makore 4-5 years iwe usinayo. Woti ndoda kudzoka kuzomuchengeta nokuti vana ava vari kushungurudzwa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndiwo wachekeresa vana vako wega. Mwana mutemo wenyika ino uri free. Mwana ari below 18 years haatogwe nababa kuti ndoda kusara naye vasina kuapply custodianship court. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. But kana masiya vana mani, musagodore munharera vana musipo. Nokuti anokunyoresai kuvana. Vana zvavanoteta vanotonyora kuti mai irompera. Voramba kukuchengetai. Mukana wavo kukushandirai wakwana, voramba kukuchengetai. Kuti handingachengete zimai rakadaro. Mukaenda mumasocial media munovaona mamai akutambura vana vachiramba kuti handikuchengetei. Makatitiza mukatisiya muchienda. Ivo vana baba variko. Vari kuramba kuchengetwa nevanhu. Handiti. Munhu wemukadzi ndiye munhu wandakaona. Hafu mukadzi pa10, 9.5 vakadzi pa10. Hakuna anofuratira mwana. Kunoti uko manje makwenda nemwana kubhawa here. Vainaye musana mwana wake. Achimwa doro achibotorwa mwana achidzika zvaari kumwawo. Handiti mapawa. Tiri kuzoona zvichiitika. Kuri kuti handikasiye mwana wangu. Kuona muchifuratira 2-3 years. Musiye makabvarini kumusha. 2021 2 years. 2 years yeso. 2 years. Mwana munotombowaona kuti mvura vari kumwa ipi. Vari kurara pai. Varikupfeka chii. Uyaya muri kuti makapevherawo iya. Kuri kutsamwa kuti ndatsamwa. Hauniti chinya. Tsamwa uchidambuka makumbo. Mangwana uchida kuzorwa. Ende anodambuka ndo anorwa acho iwayo. Garu radoni. Radona mangwana uchida kunhongwa kure. Sazvino wakutonhongwa. Hapana kufamba zvakanaka. Saka baba mai ndevenyu apa. Vari kuti ndauyawo mudare kuzopotera kuti nditsvage kubatsirwawo nedare. Ndichikumbira kana kuri kukumbira ruregerero kumurume wangu. Ndichitaura mashoko andoda kutaura kumurume wangu. Handiti. Isu hativhike kazvo. Saka pamberi pedu pedare ndopavari kuzvitaurira. Muri kuti kudii nendau itaura madzimai venyu. Pamusoro pedare.
changamire chinhu chiri kunditambudza zvokutaurwa natete neadzimai avo vandakabata nomura ndechekuti hapana chokwadi vari kuisa manyekoso tete vaivepo mambo. Tererai baba, mambo akubvunza ndoda kuti ndijekese mambo akubvunza musasvike kutirondedza mubvunzo wamambo wabva zvese zvamataura kuti azvibata zvese zviripo kuna mambo zvikunyogwa. Mambo akubvunza kuti mhuri yenyu iri kupotera kuti ndoda kudzokera pamba, muri kuti kudii? Mobata mashoko amambo. Ini fanira nchida kuti patibatsire mama uya zvakanaka. Ini tete ndasati ndazosvika pekuvabvunza ndaiva tete muri kunzwa here chokwadi chiri kuda kuzikanwa nemurume uyu kuti patakanga tichiita nyaya iyi iwe dzeya kwete kuti makazodedzewa mashoko ekuti mudzimai anoti handichada kumurume nokuti adzoka akuda murume wake ndo pari kuda kuti apo pajenge nduna ndo pari kuda baba avo kuti nhai vatete kana ipapo pasina kubuda kuti mukadzi akanga atiye no ini ndakuita handichada kutsamwa tinozviziva ndokudabuka makumbo sedhurwo kwatiri kutaura handiti mapo. Saka tiri kuti isusu izvozvo kana zvakaitika vatete vachitadza kupapupura nyange kudzoka kwemukadzi uyu mumusha anodzoka sei ndozvikutaura nemurume uyo kana ndakateerera. Saka tinoda tidzokere ipapo vatete nyaya yaikutaurwa apa akanga achibuda mumba but inini hangu ndinoshandisa tsumo katiri vanhu vechivanhu vati uyu airapa. Takambotaurawo munyaya iyoyo kuda kuti vaitaura vachimuonesa kuti dzokera kumurume wako. Kuzobuda achienda kuSouth Africa kurodza kuti akanga aombesa musoro kutaura kwemunhu mukuru. Ndatopabata kuti vari kubvuma kuti mashoko amuri kutaura akataurika iwani. Kozoita pamusoro yekudai kozoita pandada ngoti mungoziva panyaya yevana panzvimbo ndakanovatora ndichita ndichengetere vana vakasiya vana kumwa mukadzi muroora mukadzi wanzvadzi yavo wavasati wambogara naye ndo kwavakamisiya vana vasati vambojairana ndomva amai vavo vanzwa kuti vana vari kushungurudzwa andingonzwa ndokunotora futi vana ivavo kuenda navo kupi kwavo ndopo vakandifonera inini mukwasha zvakamira zvakadai kana muchikwanisa yamutore vana amai vavo vakandipa mwana vana pachena ndakachengeta. Amai vacho vari kutaura kuti vandakanga ndarora varipo panze vari kuchengeta vana vacho izvezvi. Ndakatora vana ndapiwa namai vavo ndakanochengeta vana nanhasi vana ndinavo. Vakati pavakauya vakati ndatora vana ndovadzidzisa ndega kuchikora vakadini ndakazoona futi mwana atumirwa nemurume wamai nina ndiakauya nemwana tichakamwaza akauya akandipa futi mwana akazovambotora vana nanhasi ndingori navo. Ndakatowanyorera message naye mai mwana imi ndimega makatiza musha izvezvi mukuona kuti mari yangu ndikutobvisa futi ndiende kwamambo handikwanda vakatongonzwa kuti auya tati sipo chida kuti ndobvisa mari yeschool fees mwana amba adzimba ndakati handichatonobhadhara ndakutotanga ndaenda kwamambo iri message mufoni mavo ndikati kwamana kuchii amai ava 100% dashinzi nhasi haisi Friday ndaingokupai nhamba nokoti fone kana baba ivo vandandavaudza vandakaenda navo kuvachiva vatsunamata navo zvinezvi vari kunei musangana handa kutovaudza vaitokuudzai kuti pandanga ndichida kubatsirika navo kuti ndikubatsira vamwe vachiri pasi inhau yekuti kutadzirana kwese panoitirana vanhu nyaya. Inini ndine mudzimai wangu nevana 5 nevazukuru 7 vandinavo vangu andii izvozvi chembere iyoyo ikangonzwa kunzi pana maizuru vaakutambira hondo yatotanga handiti makona avamboti handakura baba chitorai hazvife zvakaita. Saka tiri kuti iyoyo hondo yakaitika zvikabuditsana maga mukatora vana. Chandiri kutenda ndechekuti makatora vana mukachengeta mukaendesa kuchikoro. Kana paine vamwe vari kuenda kuchikoro muri kuita zvinhu zvakanaka. Mai ivavo havadi kuiswa maziso nemunhu akatiza vana kunzi haasi kugona kuchengeta vana. Hatidi kugodora munhu auya nacho. Handiti kana munhu akauya akatakura churu tinotenda auya nacho. Saka imimi muri kuchengeta vana nenzira yamuri kuvachengeta nayo. Handiti
baba kana mukanzi mwana ari kuchengetwa zvakashata zvinenge muchiisa chikafu achitopiwa achigeza achienda kuchikoro. Hakuna kumwe kuzokwanisa kumuchengeta maybe kuzomubereka vachimuendesa kuchikoro kunokunda kuti adya sadza akawana pekurara akamuka akaenda kuchikoro. Mukana iwoyo chete kuti kuenda kuchikoro iwoyo ndo wakawanda unozoshayikwa nevana vanenge vasisina mai vari pamba kana kuti baba vari pamba. Handini mapoa. Saka tinoda kuti tiende pekuti mubvunzo wangu mai vadzoka ndivo ava 4 vana, vasikana 2, vakomana 2. Imimi varume munonzwa murume anopenga kana wodzoka imbuka idzi ndozvatoitwa navo vakadzi havatane kutiregerera. Kweisusu vadzoka mai vakapenga vadzoka vari kuti ndadzoka baba muri mega hatingakunde takuda kuti tiendewo pameso pamabvu tione kuti tingabatsirika here. Ipapo changamire kuti mai vangoenda kusakapirwa vanofara tuyezo wodzoka ndokundikana hangu mangwana. Saka kuti hamuchadi mukadzi? Ndokundikana. Hamuchadi iri mukadzi? Hamudzimai kana angomira chipiri ichocho mambo kana ndimo kana mwana wenyu. Ndikubvunza ndati taurai kapa imi muri munochetyera. Tati hamuchadi iri mukadzi? Apa ndikunzi haka tati imi hamuchadi iri mukadzi hongu kana kwete? Vakazvudzwa kumasuku vasati vatomboenda vakatongodyiwawo nesana. Ndaona amai mazofurirwa asi ndaona mazochema. Waivafurira ishamwarikadzi here? Munigina wavo. Iye ane mba yake kana kuti ane pahaana imba yake. Ameno zvavanongoitoa. So chinyaya haisi nyaya yekuti tinogona kukupai mukana wekuti chimboendai mugorodai murodai. So ine makore kuratidza kuti umwe neumwe achiuya kudare akatoperera mukufunga kwake. So nhasi uyo adzoka achizvirereka pamberi penyu kati no handichada bvisai gukuru racho. Mbe gukuru rokachapurisa. Vatete vari pano. Titamize vatete. Then imimi vatete vari pano baba vari kwere vemwana uyu. Ndovana baba vavo. Nemi muri baba zvakare. Kana tangobvunzwa kuti baba variko, variko. Handiti. Hamuchadi mukadzi ubvisai gukuru. Then inini chandinozoda Tererai zobva muna mama. Chatinoda ipapo. Murume arikutoguma kuti anotochengeta vana kuratidza kuti anoguma kuti ndiye akabereka vana nemukadzi 4. Handiti. Vasikana 2. Imombe 4. Kwanza una kuroora. Vakomana 2 imombe 2. 6 mombe. Akatanga kubereka nemiti yani mama. Munomwe mwana pasaiti. Ndine mukomana mukuru. Nokuti. Saka tichataura zvakawanda toguma pakuti baba ava vanofanirwa kubvisa mombe 6 dzekukuperekedzerai kuti mai makaita basa makandiroorera makandiberekera vana. Handitika zvemusha ndowaramba. Handiti. Musha kana waramba haumanikidziwi. Handitika. Pavakanga vachiuya matotaura kuti vaiuya vachiti dzokai kumba mukana iwoyo mukaurasa ndimi. Nhasi imimi madzokawo muri kuti ndaroda kudzoka kumba. Zvamakavaita zve ndo zvavari kuita nhasi. But dai Mwari akubatsira. Upenyu hwevana kana vanhu mamboberekerana nyange mukaenda kumatara anenge ano mukaenda kana kune api matara. Rambai muchingoziva kuti takabereka vana. Nerimwe zuva munorara mugumesi rimwe chete navo vana. Takazviona kwakawanda. Saka kana vanhu matsamwisana kana kuti vanhu vadini hatidi maboko siyai peukama. Tererai mambo paanopedzera mambo muchikumbira zvinoda kumbira. Siyai peukama kwete kuzofamba paona navanhu 2 aiwa muri mai nababa vakaberekerana. Uchamwari kana ukama ihwa hugone kuparara muri vanhu vakaberekerana. But murudo manje
vanhu musiri pamwe chete hakusi kwokuti umwe munhu anonzi ngaagonorarama ari kwaari, umwe ari kwaari. Upenyu hwatiri kurarama nhasi hausiriwo zvaunoda. Vanhu vanotobuda mumba umwe anoti mai vakabuda vari Joni. Gore rekutanga first 5 days anenge achifona every 5 minutes. Dedi zvazodini? Mozoita kubvunza nhasi makoshiwa here kundifona wandipa mari yapherewe kuti ndikufonerewe. Handiti makona. Mazuva achifamba wozotopedzera kana kufona kwacho hapachisiri. Asi vanhu vatobuda mumba vachiparadzana kuti mai vakungoenda kuSouth Africa, baba vakungoenda kuJoni kuAmerica. Vashoma vatakaona kunzi vakabva Joni, vakabva umwe anga ari kuAmerica, zvino vakagara pamusha. Nyangwe mukaita maproperties mazhinji anenge vashoma vatakaona vakazogara vese. Handiti mapawa. Hazvitendedzwi kuti mukadzi nemurume vanogara vakati umwe kwake umwe kwake. Ndo zvachona zvaiitisa kuti vabereki vedu kana kuti madziteteguru vedu vaiziva kuti hakuna anofanirwa kurarama asina umwe paupenyu hwavo. Ndokuda kuti kana mataurirana kuti maamukadzi nemurume munofanirwa kugara muri pamwe chete. Handiti mapawa. Saka itai zvekupuru. Token of divorce. Ndo rinotaura buditsai mari hombe yacho yamuina yamusuda kubuditsa mukunhikiringa iwo. Itai baba. Handitoterera topiwa naona pamwina kutaura. Iyo. Pane chandanje mari ngaibude. Chandanje chikumbiro pamudare ndechekuti ndaida kuvasunungura, asi masununguriro andida kuvaita ndekuti mwana mukomana akuru akanga awana netendero kuvatora ogara pamusha kwete achigara nevana vavo. Wachete masunungiro andogona kuvaita kuti mwana zvaakura kudai mai manje anowana anotora mai ake ogara chi handina marwo nazvo. Chete wani chinja ndogona kuvasunungura nazvo. Unozovatendera kuti ipapo pavanogara nemwana wavo tunoita maplani tunoona zvipo vakawanawo vamwe baba vanouya. Inzwa ikapamunhu haungatopuwa fulo yekuita uhure mumusha memunhu. Handiti nyaya unotozvichengeta wega uchitsvaga kuzvidzivirira munhu. Ndo nyaya hwani nyangwe mukadzi akazati kude zvinenge yawa hapana paunoti aiwa hurirai pachena inhema, itirai pachena inhema. Saka ivo kana vaenda mumusha memwana wavo sezvitaura murume mwana wedu akura eti any minute anogona kuisa murora pamusha. Kusunungura kwandiri kuita adzimai vangu nokuti ndo nyaya yavataura kuti ndaizoda kuti ndigonewo kurarama nevana vangu. Saka vari kuti mwana iyeye kana aane musha wake ivo ngavaende vagare nemwana wavo. Hapana chakaita idare randinoona rakajeka. Handiti mapawa. Kwete kuti vanzi vadzokera kunogara pamusha. Hazvibude. Hazvibude. Ngavachinogara mumaoko yemwana. Saka tichitsvaga rimwe daro. Ndaramba kubvaruka Gungezi. Pamusoro ndinoda kubvunzawo zvangu tisiri kuti ndikuti zvavataita zviright but asi paploti ipapa vakagara ipapa takapawana tiri 2. Inzwai mama imi makapawana muripo handitika makapawana muripo chi muripo 2. Murume ndiwo makaramba uyu mukaenda kuSouth Africa. Ivo ndo vakandiramba. Ndobva maenda kupi? Ndobva maenda kupi kwamakaramba? Ndakaenda hangu kuSouth. 2 years. Makauriwa kangani pa 2 years muri kuSouth Africa? Koza azviite pa 2 years kuti azviti. Makanyengwa kangani? Ndikala wani kuita ndopezi. Azviti. Vakadzi navo vinotakasiyana. Ine handina hanoshanda namboita dai ndine mwana. Aiwa kubereka kuda. Mwana kubereka kuda. Pavana vo vamwina one makore amakagara nemumunhu nyanza ngwara makabereka 15.
but ndimune mchivaronga kuti ndirakuda mwana. Kana mukadzi asati adaira kuti ndirakumuda akuberekwe mwana zviti. Saka isusu nyaya yamuri kuda kutaura, taurai. Dare risaitongira kuvharidzirana. Murume wenyu agogara achisiya zvamunotaura. Makaiwana muripo tu. Maida kuawana muri vangani. Aiwa, ndikurera kuti pakuti ivo vanoti izvo handidzoke pamba. Pamba pavo. Makatenga here ploti? Hatina kutenga. Makaiwana sei? Imimi chandingakubatsirai. Kana muine dzimwe nzira dzamunofunga kuti vakadzi munogona kufunga kuti nyangwe ndikarambwa nemurume ndinotopagara pa. Musagare mumisha yevanhu muchishandisa chisimba ichocho. Mitemo yedu yechivanhu, munhu kana arambwa anoenda kumusha kwake. Handiti mapora. But uyo murume ari kuti augone kudzoka mumusha mangu pasina munhu anokuchengeta. Munhu anokuchengeta vana vako kana izvi mukavada vese kugarisa kugara navo, asi uri pamusha. Paunenge uchiti pamusha pemwana wangu. Ndigere pamusha pei pemwana wangu. Ima muchida kudii? Mamuda kushare nereplot racho. Taishare. Iploti. Ndoda tichandawo nemaoko. Ndipo mairasa. Andamboirasa endo vakaisa 1-0 pamberi pangu. Aiwa mai, pane chokwadi chamusingazivi. Uyo harambidzwi kuti vakadzi vanodawo. Handina kutombovarambidza. Ndo chokwadi changu chambokaa kuziva. Simba pamberi pangu. Murume anotoda chipari. Ndopemhandara pagaruni nembani. Ndinoita batsira mai apo. Kana maramwa muri munhu uchiri mwana mudiki nyama yenyu ichiri kufamba, hamungadiwa nemumwe munhu muri pamusha ipapo. Endai munodiwa. Muri munyakusungura iwana. Kana mwana akura, munodzoka munogara zvenyu pamusha nemwana. Munoda kudiwa unopfuura iwo. Pamusoro handisikuvavarira kuti vandide kana kuti chiya kana kuvamanikidzira. Zvakatoramba kubva pekutanga pavanga vatora vakadzi vavo. Vatete, wanai dare nemuzukuru wenyu. Pane zvinhu 2 zvakabata mudare zvataurwa nemurume. Chekutanga hatichakwanisa kugarisana naamai ava nenguva yavatora vari kunze kwemusha. Ndoshoko rekutanga hombe. Hatigone zvekare sedare kuti tiumbiridze chinhu chisipo. Then kana munhu abvisa token of divorce, ari kubuda pachena kweruzhinji kuti chokwadi ndikutaura kuti handichadii, handichada. Ndobva ndaona semutongi kuti ndaona kuti pakaberekwa vana. Murume vari kubvuma kuti ndine mwana wangu mukomana mukuru aripo anogona kuroora chinhu, anobhadharwa mudarika mama chiripa kuna tezvaro. Vakomana ivavo vaviri vanopuhwa mombe dzavo mbiri. Handiti toenda pavasikana vedu 2 imombe 4. Nangoti kaenda kwachiviri vanokuudza kuti imombe 4, sikana mombe 2, komana mombe 1. Saka varipo 4 vakadaro mombe dzavo isi. Ndodzandanda kuda ndichitaurira kumukwasha uyu, imi muripo savatete kuti ndodare rakanobuda uko vanhu vakarambana mudare. Mukwasha akataura kuti aiwa vane vana vavo vavakabereka mumusha. Mwana wavo akangoroora. Handiti vanogara kana vakasununguka kugara, vanogara nemwana wavo mumusha mupi imomo. Kana zvadaro anofanira kuroora vana vake. Ndomutongo watonyorwawo kuti dare raona kuti uyu munhu uyu azobatwa zvake achichera mbeva pakabiwa mbambaira, asi hasiri akabamba mbambaira dzake. Ndonyaya iri panapa kuti mukwasha ari kunopa mukadzi kuti iwewe wakazondidai ukandidai, asi ari kubvuma kuti iwe mukadzi iwewe chinhu chakakosha wakandiberekera vanhu.
vari kubvuma kuti ndinoroora. Saka ndozvandada kuti nditochimubvunza manje kuti 1,800 US ndomombe dzedu idzodzo dziripo 6 dzakadaro, imwe chete inoita $300. Dzinouya rini? Haisi dziri nyaya yekuti kwanzi tinobvunza munhu kuti dzinouya rini kuti 5 years to come. Aiwa, idare rakutotaura kuti $1,800 kana kuti mombe 6 dzinouya rini mukwasha rini tama kana zvakamira zvakadai ndichadai nhatu idzi 1 iyi ndichazodaya tonyora mumabhuku medu kuitira kuti tipote tichiyeuchidzana kuti mukwasha mazuva aya akwana chii chauyi nacho. Aiwa, ndine makumbo 3 emombe mama, munhu womhanya wokanda vatezvara kana kuti mai varipo vowana chavakaberekera mwana wavo. Ndodare nechivanhu tichibvisa ngozi haina basa kuti vanoenda kuchechi, ngozi kupera. Saka hatidi munhu anorarama kana kuzopa maprofita basa rekubvisa chinhu chatinoziva kuti tingade takangochibvisa nezvaidiwa pasina dambudziko iri. Saka maona vabvuma kuya kudaro, vamwe vanobati kudarira mambo nechechi yedu ava vari muno kuzvirereka. Saka dzinouya rini mombe 6 kana kuti 1,800 ingani dziri kutara. I'm sorry. Yes. Apa ndanga ndifungidzira kuti kumarongero andiri kuita nekuti zvinhu zvandandichironga ndisingazoziva, ndaida kupa madheta, ndaida kupa nguva yandogona kutaura kuti ndinogona kuwana dzese kana ndogona kuwana hafu zvichienderana nekuti ndawana sei panguva iyoyo. Dare rinobva rangoramba zvisingaita hazviite, zvinoita. Ndaida kuti kumarongero angu inini ndanchikumbirawo kudare kuti kuna Juno ndinenge ndamhanya zvikuswidza kuti kana zvichitokwana zvese pamari iyoyo kana kuti ndinge ndichiupdata dare kuti paoneka hafu asi pasava nechinonje hachina kuwanika. Ndizvo ndanchikumbira. Tongoti September takungoverenga tanga kuti October. Takutanga kuti October. Dzimwe dzenguva anogona kutadza kusvika mwedzi iyoyo pamwe ndaita something. Sekuti ndiri kubvuma kuti vana akavatiri chokwadi baba, chokwadi mama. hatiwanzoramba zvine zvichikumbira munhu, but dare charinoda rinoda kumboratidza munhu kuti asi wambenga uri pai, uri mudare. Handiti? Saka zvatiri kuda isu ndezvekuti mombe 2, handiti kana kuti $600 ndombokupai 21 days kubva nhasi. Ndotundu mombe titsvagira kuti chii chawanikwa mu21 days, then ndakasendeka mombe 4 kuti kubva nhasi kusvika muna June. Handiti asi mambondipa 2 in 21 days. Mauya kuti mu21 days ndawana mombe imwe chete, imwe yachona ndichauya nayo, ndaiwana pakazodai kuratidza kuti mabuda mudare. Then tozoita payment plan yekuti on or before June. I'm sorry that. Yes. I mean, munotenderawo here kuti ndibotingi neyakubatana. Hapana chakaita. Tutenda. I'm sorry. Yeah. Next court.